pamusoro dari nachangamiri patakapedzisira nyaya yaJosephine takazofamba tafamba panhau yekutanga chiremba wakataura izvo kuti Josephine une zvaakaberekeswa unacho une chiziya ndio chekutanga. Pakuzouya panhau yekuenda kumakuwa Josephine pakanzi vakaronga semhuri baba ndiwo vanoziya kuenda kumakuwa vakaitwa nyangwe ari mwana vakazoenda asi baba anonge achiziva kuti ndiwo atauma mwana ndio patakafamba. Josephine wakauya futi kobatwa kuti ndiye munhu wakaberekeswa chiri kuitika paari. Saka chiremba wacho waindotendera haana kunatsa kuti bodyo. Ndo pandirogumira ipapo kutaura kuti Josephine wakadai haana kuzoonini. Ndakazoiteta good luck enough ndakaita mukana wekundotepa apeno angaripo pana nemubvunzo pane zvataurwa pane vangana pamwe handinozoti zvazomupurisa uya wanga ari toramba tichienda tichidzokerawo mashure response yauya vanga varipo vaikunana mundoita dare renyu rariripo mamuripo taurai inini shuwa takaenda tikaona munhu etakaona tikapedzisira ari kunjenga njenga udaro aya akazobvunza kuti haaroyi here kana kuti unoroya here tichabishucherechedza aya akazobvunza haaroyi here kana kuti unoroya here mudoya akati haaroyi asi wakaberekeswa bhachi raakaberekeswa asi haaroyi tichabishucherechedza. Pamwe pacho paakataura vakanatsa kubuda pachena kuti muri kunongedzwa asi muri kuramba. Inini ndaakuchindoshandawo nezviripo hapana kutaurika. Tepi yangu ndinayo zviripo patepi yapo apa patepi ndinayo uyanga asiripo baba ndakakutumira hapana kutaurika uripi murume wacho. Saka uye padhuze kamuye mutaure maakuhwanda saka hapana chinokuda papatepi ari kuitwa matauriro azviri kuitwa ndekati zvamuri kutaura chaizvo zvakataurika nachiremba kuti akangozopedzisira aita sokuramba kuti imi zvamuri kuramba saka taungotora zviripo hapana chinhu chiri final chakataurika kwatakazoenda kwatakaenda ndo kwakandotaurika kuti wakangoberekeswa bhachi. No, it's okay, fine. Ndikaramba ndichitendera panzvimbo ino. Short tiri kutraya kuti munhu wakaendwa hazvisiri pachena. Hapana kupinpoindika kuti munhu uyo wakadai. Then tiri ipapo ndogona kunga ndichida kungotenderera. Tine here mamwe marongero etinoda kuti nyaya iri panapa in short ndiye Josephine akauya kuaprocha dare nedambudziko rake raari kusangana nenyaya yekuti vanhu vemufemiri vana sekuru vanani vanenge vari kumupuma kuti uri muroyi wakazoraya mai. Saka pakatotanishika imeji murobanzwisisa patanishika imeji iyoyo panenge pachida kuti munhu mudare muno uzvichenese handipo betiriri. Saka tiri pakutanishika imeji munoona kuti zvimwe maitiro etinenge tichiita tiri mumatare muno tinenge tichitoita zvinhu izvi zvichibuda zvichienda kune dzimwe nyika kunenge kwakatoenda. Vanhu ivavo vakatowanda kudarika vari mukoti muno vanenge vachitoziva kuti uyu munhu uyu nyaya yake
vana vanonzi mafollowers mumafoni akanzi akauraya maimuroyo yakazopera sei inoda kuzikanwa patori nevanhu vanenge vakatowanda vari kuda kutoziva. They've got more questions than answers. Saka vanenge vachiti haiperi, dzimwe dziri kuitwa dzichipera, haisi kupera sei. Vanhu vanodawo kuona nyaya inenge yakatanga mafambiro einoita nepeinodii nepeinoperera, because ringave riri dambudziko riri kunanga imana mundoita nevejosephine wacho muno kana kuti muno muchimanimani kana kuti masaurombe muno. Aiwa dare problem itoripo it's nation wide, it's global. Pane vanotodzidza, pane vanotoona kuti ininika atori nedambudziko rakafanana nerajosephine, ari kushaya kuti oita sei. Akagara paakagara ari kugara pamwe ngezvemachechi anonzi hatidi kufamba hatidi kudini, asi tine vanhu vakawanda vari munyika muno vane dambudziko rakafanana neirori. Vamwe vatori muno mudare mutori naro dambudziko iroro. Saka zvinhu zvekuti besides kuti tiri kutoita nyaya iyoyo tiri kuenzanisa patori nedzidziso nekutoti vamwe vanhu vane matambudziko akadaro vazive kwekudi kwekuenda. Umwe munhu anogona kunge aine dambudziko rakafanana neiroro onzi uyai nekumapostori uyai totokunamatirai tokupai domu asi iwe uramba uchidyika mwoyo une dambudziko hausi kuwirirana nehama. Pane vanhu vakaungana vachitaura ukangosvika vanhu vakutotanga kusplita chinhu chikadai. Why? Because pane chinhu chiri kutenderera chisiri kubuda pachena. Ndo zvatiri kuda kugadzirisa muno. Saka ndati pane marongero aripo akaitwa pane kuuya kwanhasi. Pana chiremba uripo waitouya kuda kutopedza dare irori, tobva taita tichiziva kuti muri kuona zviri kuitika panapa. Dare rineiri nderechi 4 if not 5 tichiita hapasi kubuda chi hanza. Ndo zvandiri kutaura kuti inyaya dzekuti besides kuti vanhu vari muno mune murudo toda kuona hanza, pane vamwe vanhu vanenge varipo yakatemberera chishowa social media kuti uyu munhu wai munhu ari kuita zvinhu zvake achizvisenzera sei hama dzake dziri kumudaro. Saka vamwe voti ko iye sei ari kudaro hama dzake. Tiri pakati nepakati, tinoda kuti kufamba kwanhasi anza yateta wana nhasi, whether positive or negative is going to be final. Toda kuti anza yanhasi iwe iri yekutanga nekupedzisira. Maanza tinawo mamwe akabuda pane pekutanga, tikaenda kobuda pane echipiri, tikaenda kobuda pane echitatu. Echitatu haisi kunyatsoro titsetsenurira, tongoiti toisuspenda. Ine maresults ayo aripo, asi taudzokorodza kuti nhasi ndokake chi tauchiti ndeke chitatu. Aka vanhu varipo hapana wakanyatso, hapana answer. Plus it was not a full team. Yanga isi full team. Wanga varipo. Imwe timu yacho iri kunongedzwawo. Iri kunongedza Josephine yanga isipo. Saka it's not saka nhasi ndiri full team ka. Nhasi anhari. Todawo kuti tiite anza kana patainyoreswa metsi vairohwa kunzi hauna kuisa anza inodiwa whether is wrong or correct. Ikabuda iri correct anza iyo inomakwa, ikabuda iri wrong unobvunzwa kuti anza iyo waiona kupi, inoda kuti iitwe macorrections kuti iite correct zvichenda. But apa patiri ngatisada kuti titarise anza yekuti 2 plus 2 ndi 4, panogona kubuda 13 provided 13 iye achigona kuprovika kuti abuda sei. Saka pamwe pacho tirozongogona kuti anza iri wrong iri correct zvakadini, asi hatisi kuda kuti tirambe tine pfungwa idzi. Nhasi toda kuti tisvike pakunyatsoziva kuti 2 plus 2 ndiani ndi 4. Anza inenge yabuda yobva yaonekwa kuti ndo anza yabuda, totanga dzimwe nyaya. Zvinodhura kuramba muchiita dare. Imwimwe nyaya yenyu makazotanga kuya 17 June taita madare ndatoti anosvika 5 anokosta kuno kudare isusu tisi toita makosti kusita dare ka
saka pamwe pacho muchiona tisingariiti tikaona nyaya dzacho dziri shoma kana kuti dzisirina emergency bozi kutosita dare kunotodhura. Saka techida kuti tiite nyaya dzinenge dzichiuya nyowani. Ungaona maakuita nyaya imwe ka8 nyaya iyo yakutokosta dare. Saka toita zvinopera chironga izviruda chirembo watokira tisumira kuna changa asitombokumbira wamaoko kuna changamiriri nachirembo. Hanzi sipererai padhuze imi migara yaaikomba yekudai ndizvozvo ichigado ndichoda kutamanga muri bwino muraitira tiri bwino varitani vazhinji ange vari sei vazhinji pamusarani mambo ndichaita kutamanga kuvaronzera poti nekuti vene vantu valiwamba sidani vangu varoendure taita bzing'ono asi ndichaita kuatamangira. hanzi ni ava tichaita titaure tichimhanya bhozi ndowaita wekutanga asi dai vanga vari vekumashure taiita bichana bichana. Inde dare ribodzi basi ravari kungoshupana ndira kungopumhana basi chintu chibodzi dare hwane rava kunetsana ndere kungopumhana chete chinhu hwane asi nkhani na nyaya asi nhau nenyaya inde mapumhana bzekufa kwemuntu ndizvoka mapumhana zvekufa kwemunhu handiti dairani zvamapumhana bzekufa kwemuntu zvamapumhana zvekufa kwemunhu inde muntu adasifiri adamwarira munhu akafa nekudwara asi hamuna kudziva kuti chaita kuti muntu afe chini ndibzvoka asi hamuna kuziva kuti chaita kuti munhu afe chii mazvibva ine handironzi bzamunafuna imwepo bandinataura bzandinaona ine handitauri zvamunofunga imimi banotaura zvandinoona tidakhala ndichikuudzanika patida kumbana pekuvamba ndizvoka togara chikuudzai ndakakuudzaika patakaona pekutanga ndibzo inde paita mizukwa wanga uchipumha muntu asi ari kubudirika nemuzukwa wacho ndoanda akuda manje kuti mudzimu uya uchiuye hanzi paita mudzimu waibuda uchipumha wanhu saka patakuda mudzimu wacho manje kuti titaure nawo munhu aibudirwa wacho mizukwa yanga iri kubuda kale mudzimu yanga ikubuda kudhara ari kubigwa ndiani ari miriwo
chii chamutoti Miriam haasi chaabudikira last dare haana kuuya futi tikaronga kuti Miriam ngaanga ari chii Miriam uyu Miriam haasi Miriam akakusumudza here akaita kuti ayos nyaya ino chakaita kuti iwe kudare haasi Miriam ngatitarise nyaya inekuti izoyawo mhangarwa kuno haasi Miriam here dare mwese daire mwese mwakauya mwakaorera chinhu orati hamati imi muri kurire makaizwa nani nyaya yakabva nyaya yandakasamonwa kuzi ndapuma Josephine right izvo ndipo ngai muri go Miriam achizichi achizi Miriam uri kubudirwa ndimboyo akanyatsobuda achinzi ari kubudirwa achipumha huroi ndiani iye Miriam wakazi haana kupuma asi kuti uri kubudirwa saka achiti ndakaurayiwa saka isusu tudoswe kuti chakauraya chii andezve muzimu uyo ndo andiri kuda pano ndozvanditaura kati ari kubudirwa kuti ari kupi tauchida muzimu uya zuva riya riya handiti ndakadzanga da kupfata wenangwere asi so ndikuda muzimu Miriam isusu taite atete paari ngekuti wagarwa ngaabereki ake isusu mai kana aine chaakaona kana petiri ngaabude chero ngabadini ngaabude inini chifu ndine mubvunzo wangu wekuti Miriam wazogarwa ngabereki ake nhasi ngekuti une nyaya iri kudare here kugara mubereki wangu unogona kunge aineni ndopare mhosva here nekuti ndinoti mubereki wangu unozogara neni ndo pandandinoda kusvika ipakuti Miriam nyaya ino kuti isvikire pakuuya munomu mudare mwese mwapedza kupumhana nyaya yaMiriam ndo yakazosunga bhozi mai vari kunzi vakaurayiwa naJosephine vanga vachibuda pana Miriam handizve ande ndozvandiri kuda iye ndosaka tichizoita nyendedzo kutitite muda kuti nyaya yakaitika Miriam aibudirwa nechavi rekuti mai vake vari kutaura kuti uyu ndiye akandiuraya zvakati zvaibuda pana Miriam tikati muno mudare vachidura nguva varipo Miriam uya ngaachidii ngaabudirwe shai racho harina kuzotobuda zvikaenda zvakadaro the next dare haana kuya izvozvi futi haapo Miriam wacho taida kuti tichizwa zvaitaura Miriam kuti zviri kubva pati kana zvazvisiri zvemumusoro make tetekandimuka teerai munzwa handiti uyu ndiye ari kubva akauraya here handiti ava ndovaunzwa vakauraya ndizvoka saka zvanga ari kubva akauraya handiti muzimu wacho wanga uri kubuda here kuti tive vendu akandiuraya sibvo here muzimu wakati mwana wemusikana ana emusikana evasikana muzimu imwe kodi kubwera mudare muno muchiuya kuenda kobva nevanhu hamuna kubwera kuya kobva pamakabwera mudare muno manga makaema muchiti uyu ndiye akauraya ndizvoka saka nyamusi bvaakauraya ndikuda kuti watarisane nemuzimu wacho warambirane wekazve ndiri pano handibvere handisi kumurambira about hana kuuraya handitika asi kana akauraya muzimu wacho anditanga uri kubuda kare nyamusi uno muzimu wacho uri kupi ngauya apa manga muri menswani mzwari asi ndine chakanene ndinizvichezo kuti musetadza kusimusenene mai zvakati ndikuya naye murikuchisenza akati ndikuya saka ndikuti mhaasiuya dare rineirika munhu utori dai iri kambani ka dare iro rikugara dai iri kambani irurana Miriam ndiye maneja mwese mimi ka mutori majuniors aMiriam ndiye une dare riri munomu nhasi kana musizviziya bhozi ndiye aitobudirwa ndosvikirwa toda kuti richibuda rochitaura nasekuru avo zvichifambidzana nyaya yonza yapera ini matora Miriam mavamurwi kama zemufi azikwe pirigadozve kana iye ngaabudirwe muzimu ubude nkama zache ziri apa zotaura ayo ine panoka mwana wangu ndiye akandiuraya handibvere ndiye akatora mutombwe wakadzokonzera kuti inini ndiite senyi ndife nkama zacho zichibva ndobvega bvandikutaura handisi kukupa imhosva dai ndikubvunza kuti nyakubudirwa ari kupi sekuru tiri kuzvizwa
asi pakati peava pabudi here mudzimu wacho uchitaura. Ndandisenzesa. kushupika nechinhu chapinde mumba mwenyu. Miriamu mamusiri munomuziya kada yakatiza kada yakadini, asi munomuziya kwaari. Musatambe madhiri ekuti iwowe tiza enda kuti nyaya yedu isabuda. Musaite kunga musikani kuti chinhu choicho chipere mumusha mwenyu. Zvinopera nekuti matini pane mudzimu unomuka uchitaura zvakawanda. Mudzimu unofanira kunge mwaiti kuti mwese amweni mwaitosara, but mudzimu waitunga mudzimu nekuti ndiwo shefu wenyu unoda kuparura nyaya dzese dzipere. Kana ibiri nyaya yekumabva Miriam akatestifya ega kutodirwa achiti ndandiri mumba mwangu ndichiona anhu echifamba echiende kuguwa echidzoka, wakatestifya ega akagara nemuromo wake zvaifanira kuchitaura futi nhasi. Ndosaka tichirekodha kuitire nyaya dzekuzoramba dziyani. Taurani achangamira. Hazviiti here kuti panacho kumbire kuti abude hake kwana. Ndaramba ndichitenderera izvozvo zvinogona kudini kuita, but chinenge kamwe kainvhisi kamwe kabasa kasina izvi zvamaita izvi zvazvakarongeka kudai zvichibuda apo, but panenge pakuenda kubuda uyo anenge akutoti zviri kwaari sekuru acho, but akuda kuita zvimwe zvinenge zvisiri zvanga zviri zvo zvaifanira kuita, ngekuti akuda kutsvaga pekuti mudzimu iwoyo ubude. Yeti pane pawanga watogara uchitobuda moto, uri kuona, ndopedzaida kubvaida kuambirwa. Saka pakanisa anototi kamwe kakuita kaachaita zviri kwawariwo hauti vanenge vachidi, asi ndopatichapedzisira taenda. Pamusoro ichangamira isusu chisho chedu chakange chiri chekuti Miriam auya, asi chokwadi tingamirira Miriam, asi kuuya kwaMiriam kunogona kunetsa nekuti Sabhuku Mutakura akatitaurira kuti ndataurira amundoita kuti itai kuti Miriam auye kudai, asi amundoita andipindura kuti kudai. Miriam wakati handiendi kana zvikaramba zvichinetsa, ini ndinoenda komangara kumusha kwangu kwaMutakura kwamusha. Ari iwo mashoko akabva Miriam echitaura panapa kuti inini ndakwenda komangara kupi kwamusha. Miriam anongokurira kwamusha, takakura naye tiri pamba pamundoita zvazotange kutorwe nyaya kwamusha nekuti Miriam waita nyaya iri kudai. Alright, thank you. Alright. Saka sekuru ndofunga tsoro yacho mafambire mukutoona zviri nani, ndikukutoone neTV yacho. Rekerani ndikuudzeni zvinoita kuti zvidi zvingoendeka. Tetekani mambo nditaure padiki ndizvo. Unaona familia hii idagara ningine. Nikuona familia yakagara kudai. Ndizvo. Hawawirirani baba. Hawawirirani. Iwawa makhaliro wakaita. Kukumbanizwa kwangu kuti arungwa ndinati chini kuti ndirekere kwenda ka. Hazviiti. Mazvibva? Asi ndakakuudzani tichitanga tiense mabhuru ari ipapa. Wense ari ipapa mabhuru ari. Zvekudzosanganisira newawo vanasikana vacho. Mazvibva? Mabhuru. Wense hapana anoda kudzika pasi ba. Kodi zvense vanadzasara kubwera kudare nangwane ngatokwenda kune nangwane nyang'anga vachithandizwa vachititini vachibatsirwa vachididini. Chinhu chamuri kufambira kuti nyangana nkhani yadamangarga kuno ndeyekuti uyu adauraya mai vache ndiyo nkhani yekutanga chaike. Ndizvo yakafambira yamakamangarira kudare kuno ndeyekuti awo akauraya mai wavo. Indeka. Atitiye ndadamangara achimangarira imwepo kama muri kubudirwa. Sivyo? Zadamangarira imwepo kama muri kubudirwa.
kuti vanhu ari kundipuma ine pano kuti ndakauraya chinyi Ndio nyaya ndo nkhani yekutanga muzimu wanga ulipo dzuwa lekutanga lacho muzimu wanga uli chinyi wanga ulipo ine pano ndabwera kuti mzimu ngauchiuyebve ndambotaura dare ndakazoda kubata angu madharaya haisibzoba asi nkhani yekutanga ndafana kutanga ndapeza iyi yanuye yekupumhana yakuti uyu adauraya mai wani wachi handibzo mapazwisisa ati ndakazobata hangu yemadhara asi nyaya ndandakaurira chainge yekupumhana kwemakaita ndizvo mapazwisisa ndiyo zvaari kubva saka nyamusina ngandida kushenura akakuti uyu ari kubudirwa neuyu wakakhala apa ndochironga kuti kana uyu akauraya ndoti iwepo uripe mai wako ndizvo kuti kana uyu ari kunyepawo ndoti iyi uyu ari kunama uyu kana uyu ari kutaura chabwinobwino ndoti iye ripa handizve nekuti apana nkhani inopera nekukana painongopera nekuripwa ndizvo here ndo nkhani yandanga ndida kuita pano saka tinoigadzirisa tani muzimu haupo imi bva masiwa handiti imi manga mudatsigira muzikwa hanzi apa mudzimu tinoigadzirisa sei apa mudzimu wacho haupo ba imimi ndimi mabva matungamidzwa kumberi mudzimu mausiya kumashure apa ndimi vanga muri vatsigiri wacho vamuri kusure vamuri kumashure ava vari kuti chitibatsirai kuti pakati pedu ipo baba mubato muwedu isusu abudirwa meno inango nchito iyo rimwe basa harina kobiriwa hadzi harina mari wakangotitsanangurira kuti zvakambofamba sei zvakadii wakauraya here kana kuti haana ungotitsanangurira kana pane kuti pamwe kupoti kumutsa mudzimu wacho kana kudini hanzisekuru imweni nyaya iri panapa kuuya kwetaita takaita danho tetekani mubve uyu kumura mai haana mutombo wakauraya mai hana mushonga wakauraya mai dzadzokoro dzakanyamusika ake chingasi ndakambodzitaura ndapinda muno haana mutombo wakauraya chinyi mai nada haana mutombo wakauraya mai asi pane nkhani irimo mukati medziko yakakonzeresa kuti mai afe asi zvichibuda mudzinza menyu nekudziko kwakabudawo chinyi mbuyawo mazvibvisisa zvenze kuti amunoswera mukuziya nzi uyadauraya haana chikwambo basiso munotanga kuona chikwambo cheuyu ko akagara apa muri kuzvibva here hanzi awa hawana mushonga wakabata ba kuti wakauraya mai wavo asi pane nyaya yakaitika yekuti iri kubva mudzinza menyu imimi nekwakazvarwa futi mai wavo ino mazvinzisisa aripo here wasekuru wacho ndikwanise kuvarongera ana sekuru ekwanini uyayapa ekwamushanguri uyayapa ndizvoka ngekwamushanguri ana mushanguri uyayapa uyayapa pana muzwe nhoroondo yemukunda wenyu wada kubva kuti nkame yavo yakafa sei nekuti chokwadi chakubudaka ana sekuru uyayapa ngakhale dzake ipapo papanda hatina basa urati garai henyu hanzi garai ikani kusikedera pamberi kana titorani mupando uye padhuze namupando hanzi kana macheya acho munogona kuuya nawo kudhuze ikoko mwavagaika macheya handishisiana sekuru acho taura henyu na wapo ndinobve madura nguva handishisiva tetekane mubve wapare anditerei munzi wakomana nkhani iripo yekufa kwemubare wenyu nawo iripo yekufa kwehama yenyu munatisa mukazi munoti tete ndibvo here ndizvo ande nkhani iripo indebve ava zvirimo zvemudzinza mavo hanzi nyaya iripo zveava zvirimo zvemudzinza mavo
zvidakonzera dzichisanganisana nezvekumwiri kwenyu kuti afe uyu. Zvakakonzera zvakasanganiswa nezvekumba kwenyu mimi kuti uyu afe. Mandibva here? Hati mandizwa. Lero habzina mutsikana pamuzukuru wenyu. Izvozvo hazina musikana pamuzukuru wenyu. Asi kune mwana musikana kumba kwenyu imimi. Kune mwana musikana kumba kwenyu imimi. Anga adabata kuti aende kopsara pansi achiita business. Anga aenda kobata kuti aite business. Kupsara. Achikaita nkhani yekuti atsvake makobiri. Ayeita nhau yekuti atsvage mari. Munamuziva? Ali munin'ina wache uyu. Ndati pane mwana musikana. Pane mwana musikana. Kumba kwenyu imimi. Akaida ita business ile kwenda kutsvaka magolide. Achikaita business na busy. Yekuti yepo aite mbokobiri maningi. Kuti aite mari maningi. Munamuziva here? Kana kuti nkhabi. Kumutarisa chino hapana. Izvozvo hapasisina. Zvigadi. Adadzika pansi futi. Akafa. Asi muri kumudziva here munhu andiri kutaura? Musikana hapana munoziva. Kabe ndiri kutaura kumba kwawo awa. Saka muri kudira ngekutodzana sekuru. Taurei kuti sekuru ndinoziya nhingi, iwo uchizotondera manje. Muchimuziya taurei. Tingati hani kuziya asi kundozwawo kwetakafamba mazuva akashaika mai kuti dzakasarire kwana mushangu uri kumwana wemusikana munin'ina wamai iye unekakubata kaaita echishandisa ende pana handisi kutaura izvo zvamuri kutaura ndiri kutaura zvekuti kuna muntu akaita business. Kune munhu aita ari muntu wechikazi. Ari munhu wechikazi. Kumwiri kwenyu. Kumba kwenyu imimi. Imimi pamakaenda wanga ari ani ngada. Alright. Hema madhara yaya kuramba zvintu zvakudziya hema. Ndapinda nawo. Mukuda unyatsa undibva chino bwino. Asi mukuda unyatsa undibva zvakanaka. Dare nditombosudurutsawo kwashi. Vura apa. Nditombosudurutse awo. Ndibatane nemi. Dare harisire nyumba. Hadzina mhosva ba. Asi dzichangokupedzai basi. Podi muzvirambe. Podi muzvirambe. Kana mukazviramba. Asi. Zvintu zvinakonzera matambudziko kumhuri yenyu. Nemimi wacho. Nekuti izvi dziri kuuya nemukhondo yekumba. Zviri kuuya nenzira yekumba. Mazvibva. Zvintu zviri kuuya nemukhondo yekupi? Zviri kuuya nenzira yekumba. Yekumwiri kwenyu. Yekumba kwenyu. Mazvibva. Inte dzinadzo mhepo yeneire yemagamba ekutorwa neuyu idadzasanganawo nenkhondo yekupi? Yekumba kwe. Hanzi hondo uya nechenywa. Hanzi ngauyawo necheya. Ana bambo iwo wacho anogara pacheya ipa. No problem. Toziya kurwara kuri kuwani. Lekera ndikubvunze. Ndikubvunze. Uzive. Nkhani yandi kuti nampode kuita mabosha. Bisai makumbo, musapete makumbo bauda. Yo uri ani wewe uya dafa. Muri ani wewe akafa. Imi. Yamafambira ngiti. Hayi hamzazi. Hanzi. Limbali wacho. Mbali ndikuti. Muri mukoma wacho. Ndikoma wacho. Asi takasiyana kumadzima. Takasiyana. Baba ndinje. Inde muri muropo mbodzi hadzina basa bamahato ngimwiba. Imwepo wabambo ndimwe munatonga chini. Muiro pala tango muchidzathanizwa chini. Ndizvo. Ibva iwewe kama yako yafa. Imimi hama yenyu yafa. Mudachita tani? Makaita sei? Nemafira adaita. Nemafira akaita. Zvakakudekedza here kuti angoseferia neurwere hwaMwari kana kuti? Zvakakunakidza here kuti afa neurwere hwaMwari kana kuti? Sekugara kwatakaita siyana kudai. Isi tondoti urwere hwaMwari.
ndozvetonga tichitaura poti kana huri urwere hwamwari ndibvo kamwana urwere hwamwari tanguranyi madzafunga kuti muchitanyizwa kuya kudare madzafambire madzabvumire hanzi kana mama kuti urwere hwamwari mazobvumire kudaidzwa kudare zvaitika zvezvo kuti kune chiini kuna anomukana nehadzadzi yangu mudambotaura naye here mukadzi wako handiti abve anomuka makambotaura naye here mudzimu wacho tina kumbotaura naye saka munozvitenda tani kuti kune anomuka munozvibvuma sei kuti kune anomuka zvomuri kutaura zvekuti Miriam ndiye wakadini ndiye une mudzimu uyu unomuka unoreketa dai kutozviziva ndozvotiri kuteera izvozvo zviri kutaurwa izvozvo tete kanyi mubve uye asati abwera kwamambo ba uya kodzotaura nyaya yache uya uzotaura nyaya yake nekuti kuti adzabwere kunoku kukonzeka nekupumhiwa ndizvo kuti ada uraya mai vache kuti akauraya mai vake hanzvadzi yako iyoyo hanzvadzi yenyu ndizvo here ndozvatinozwa ndizvo ndozvatinozwa izvozvo pirigado so imwepo asati abwera kunoko akambokuudzaira kuti asekuru ndikubva zvakati asati auya kwamambo akambokuudzaira kuti ana sekuru ndikunzi zvakati ana kutitaura shoko iroro rakasvika shoko iroro rokuti kune mudzimu uri kumuka uchitaura nezvehanzvadzi yako. Uyai muzwe kaenda ikoko tikazwa izvozvo takati aiwa maindo aya tichazwa pezvichasvikira taifunga kuti zvichaperera mumusha asi nekuda kwekuti mumusha umu vakaramba vachidini zvinongedzana ndokuti nyaya izosvika kuno pamama asi nyaya yakanga iri munzeve tikati isu hatikwanisi kuti titaure ndokuti hama yaari kukakadzana te ngatingonyarara. Pirikado imwepo makaronga here nemudzimu makataura here nemudzimu wacho mudzimu wechitaura hauna kutipa simba isusu kuti tironge. Wakaona kubvunza kuti hama dzangu makudiro wakati hama dzangu masvika pano ine masvika pano ndakasitikwa ndo matauriro awo wakaita ndakasitikwa ndakasitikwa ana kufe zvakanaka. ada kuuraya ndiya handiti nditete wako tete ndazvibva zvamukutaurazvo ngatiende pamwe napamwe ndazvibva tete zvamukutaura kuti hamuna kufa zvakanaka asi imwepo ada kuonzera kuti mufe mbani asi mimi akakonzera kuti mufe ndiyani hapana kutaurwa wakakonzeresa wakati muri haina kundibate zvakanaka yakaine kurundwa mhuri yacho yese zvikuti kuwasikana hatina kuzweyo wetakanongedzerwa ipapo. Zvino munganditendera here kuti ndirwe nemuwengi wangu? Baba akadaira akati iwe ndiwo wakarwadziwa. Pirigado uyu bambo ari kuramba kuti hanzi handina kuona muzimu uyu ndandi bambo hamusi kuzvibva uyu ari kuramba kuti hanzi muzimu handina kuona in short tisingatenderi zvimwe zvinhu zvacho katinozotsvaga dzimwe nzira dzatinonotsvaga nevamwe vanhu vatinonotsvaga asi mahanzazikainawo ari kudiyo nani Josephine akauti wakauraya maindiani ndiwo wese vakagara ari kuti shairacho futi marinzwa rarobva harina kuti ndakaurayiwa naJosephine riri kuti inini hana kubatwa zvakanaka neni saka ndoda kuti ndoda
unozoti dare ratiri kuita nhasi ka nderei? Taura inini pamusoro changamire kuti nditi ndakati Josephine wakauraya mai yako inandira kumbodaro zvakatondishamisawo samoni rauya rakanyorwa ndikati patakapedzisira kwenda pakabuda mudzimu zviri kurondedzera ana sekuruka hapana kumbozi Josephine wandiuraya zvakazi vana vevasikana pane munhu wakandidi saka inini ndotoseye kuti zvavari kuti Josi zvari kuti ndakamira mukicheni ndechimuti wakauraya mai yake tiri mukicheni changamireka tanga tatore nhau sekutaura kwatangaitaka tanga tatore nhau yekumirire mwana wavo wanga uya chibombere kuna sekuru echiti inini ndauya ngekuti mumbereko muri kuzi chii zviri kuzi zviri kumbereko ende sevazukuru inini naye uyu navamwe vazukuru takazotobudiswa mukicheni kuzi vazukuru budai sekuru ambosara nevana wavo nemuprofita wakatanga kusvika wakatanga paipo kutanga tikabuda saka zvekuti ndakamire padhoo ndikati Josi wakauraya mai yako ina handizvizivi amusoro ndimbotaura pakabuda mudzimu regai nditaure wemusi weSaturday ana sekuru aripo wakataura kuti inini ndakaurayiwa ndikanyaradzwa nemba mudhuri uri pano ndo mudhuri wandakasiya uripo iri hausiwo mudhuri wandakasiya uripo mukacherechedza ana sekuru zvese zvapera ndakazoenderera mberi ndikati pamusoro yana sekuru ndokumbirawo kutaura nekuti mbuya pavakashaika even musi wakabuda miremu wakabuda futi echiti ndakanyaradzwa nemba here droti wamboti une audio ngaiplay muzwe mashoko aitaura ndobva ndakumbira ana sekuru ndikati ana sekuru pamusoro ndaona kuti pari kutaurwa nyaya yemba mbuya vasati vashaika vane mari yavakange vakandibatisa inini yavakatonditi tsitsi ndoda kuti ubate mari yangu nekuti ndoda kuti tiri kurongeko kurinovhete imba ina mai yako ndoda kuti kana ndazopedza uzondibatsirawo mukuti kundisira matiles ndobva ndakataura ndikati ana sekuru muri kuona nyaya dzakutaurika idzi matiles inini ndakange ndakatenga asi ndakufunga hangu kuti ndichidzosere mari since nyaya idzi dzakudini dzakutaurika ndoti ukacherechedza wakapindura kuti bai chakuita kuti udzosere mari yacho chii ukabvunza mubvunzo yekuti plus isusu toziva kuti munhu akafa unopuhwa time yekuti ozoisa zvinhu ana sekuru akati aiwa takange takamuti chini akaita ndichicherechedza ana sekuru tinofunga sekuru faraidi makazotaura not sure mukazopedzisira mukati muzukuru chindoita zvakakurerukira kana wandoti uruda kuisa matiles kuda kwako hatina dambudziko nazvo kana wandoti uruda kuunza mari kuda kwako zvese hazvina chini dambudziko asi ndakazvitaura nemushure mekunge mudzimu wati ndakaurayiwa ndikanyaradzwa nemba imba iri panapa ndiyo here imba yandakasiya iripo ndo mashoko akataurika pamusoro unofunga nyaya iyi yakapedzisira kuuya kwendanga ndandisipo wakanditera handitoasiya but nyaya iyi ndaibata zvirikutaura changamire ndochokwadi chacho zvirikutaura futi chiremba wedu ndochokwadi nyaya iyi ndaibata iyi ndakabvunza inini kuti vamwe venyu varipe zvikazi hapana asi ndabata ndikabvunza ndikataura mai avo akagara kuti mai ndimurure mhosva muri kuzi makauraya munhu inini ofunga vamwe wenyu vangaripo mamuripo kana vamwe ndikabvunzana navo ndikati vamwe wenyu masiepi asi ndabata for sure ndakabata nyaya yemba pamusoro pasi ndikandozokutaurirai inini kana mwadini mwaungana asi ndikaona matambudziko pakati pamai avo mai zviri kumbodaro ngei ko baba vanokubarai varipi zvikazi hapana ko zviri kudai sei inini muchiramba muchidai musina vanhu vanodini venyu chacha vanokuti vakudini vakubatsirei panyaya nyaya iyi ndakaionayo asi ndaiona nyaya yakanga iri nyaya yefoshuwa yekutaurwa yemba iyi asi ndabata pakati paya mai avo ndakaona matambudziko ndikaona kufirwa chekutanga ndakaona vabara mwana handiti wakaita sekuti wakadini wakaroorwa ndikaona varoorwa vakabva kumusha kumurume vakazodzoka futi kuroorwa futi pechitu ndikaona wabara futi mwana
asi ndichiona matambudziko ari kuitika pakati paimai wavo chii chiri kuite kuti imimi musadini vabereki venyu vasakufambirai. Asi pane nhaurwa yakazi ndakazoona pamusoro payo yemwana sikana aita sekuti akazvara mwana akaisa mutoilet. Anomuziya here? Ndiani? Muri kumuziva here? Ndakaona nyaya zhinji, handida kuti ndikutaurireko ndikudai. Ndakaona nyaya zhinji dzakawanda, asi nyaya zhinji ndadziona dzakawanda. Ndakataura nyaya zhinji ndikatozotaura newe kana zvichibvira, handii mabasa wako. Asi pakati penyaya iyi ibhora riri kutambwa mai ava nachiromba. Kutaura chokwadi pamberi paMwari. Awa. Ndine ndomuziva here uyo ariko. Ndikutomuona wakanoti asakutaura kuti mai uyo haana chinyi. Kabvi uyo haana chinyi uyo ari apo. Nanzi haana chinyi. Mwana Tatakai mubve. Muri kuenda futi matare naye. Ndakamuona iyi mwana iye akanga achakatsonga. But izvozvi akura akutoda kuti semunhu wakura. Munondizisa? Mutori naye nini but munotonyarara nyaya dzomuchauya futi mamambo nadzo. Chimboya mani nditi gwagwagwagwagwa ndipeze ndani. Changamire. Darere vanhu ava. Zviri zvekuti uyu ane huronga hana. Pakuuraya mai hapo ba. Mazvibva. Ndopandikukutaurirani. Mazvibvisisa. Asi nkhani yekuzondana hawo pache zvawo. Kuwengana zvawo pache. Mazvibva. Nkhani yekuzondana pache zvawo. Ndoina dzakonzeresa kuti wanongedzana. Mazvibvisisa. Chikuru ngatanga apata bambo wawo awa ndo mfitizi. Mazvibva. Hanza na baba ndio aroya. Imi masekuru. Mune bzekwanuwo zvidadzongopindawo padiki. Asi nkhondo kuru yakauraya Nkamenyi, nkhondo yekuuraya kwevanhu kwedzinza lipi iri. Awa nengozi awa vanhu ava. Mazvibva. Muri kubva here? Wakwashanyana chinyi? Vane ngozi. Ndikunyepera imwe vabambo. Dairani vega. Ndikunyepera vabambo. Ana baba ati ndikunyepa here. Ndakutongodaire chirapamira. Ngozi munayozve? Izvi anditi ndakati mboendani ere mugare pasi. Mutange magadzirisa nyaya yengozi yeuyo wamakaurayira mhamba uya. Ini ndakabvunza ndikati ko uyu mwana uyu anditi maigara naye here mwana. Mwana uyu mukamuomberera ndakazvitaura wani muno ndaudzokeredza futi. Sibvo here naitangamiri. Hana kudzitaura. Ngava musunungure ngava mutsudzure. Kuitira kuti waregere kumunongedza pa aiwa ingwani kuchikora ndimwe muda muendesa. Kana muntu azoita negosiyo aromba here. Patauriri. Hanzi sunungurei mwana uyu kuti munhu ainge kuchikoro ndimi makamuendesa. Saka munhu akaitawo mari aromba here akaitawo kabhizinesi kake. Right. Ipapo ndingapedza nguva ini naitingi tiri kuyaungodzokera kwatabva kwatakambodzoka. Josephine wakauya kunomangara kudare kunoti inini vanhu vari kundibhuma uroyi hwekuti inini ndini ndakauraya mai. Pakataurika zvakawanda stereki. Tikadaidza mawitnesses akauya ana mai mundoita Dorothy miri mwana Blessing Esnati akabuda ana baba Philemon wese vakataura kuti hatina kumbomuti uri murozi. Mawitnesses ese takadaidza vanhu by ese akati hatina kumboti Josephine murozi. Asi pana Miriam waibudirwa
Miriam ndiye waiti mai arubuda. Miriam waibudirwa namai. Nambuya. Yeah, nambuya. Oh. Miriam wakati ndasikazivi nini handitozvizivi kuti ndinobudirwa Josephine akati vanhu vava vari kundipuma vari kuramba havo motedza asi vanondipuma inini ndopendakazodaidza sekura kuti vauye Miriam achibva auya ndobva wakuwaraidza varaidza kutaura kuti shairi yaridi raMiriam riyaridi ribude ndoravanga wakamirira kuti vazoona kutaura nesvikiro iye svikiro harina udini kubuda akatoti musvikiro nakunoti rinobuda mana harisi kubuda sei tikazombotaura nyaya dzikazotenga manutwits ekuzonivhovha ana sekuru zvikadini ikabvaipera tikati hatochizodzoka futi next time tochizwa kuti zvakamirira sei saka nhasi ndinodzoka pana Josephine kuti akakuti unoroya wakauraya mai ndiani bhozi hapana ari kubvura akadaro saka chiti dai nawo tizwe kuti akakuti wakauraya mai ndiani ende wauya wacho mawitness muripo inini kuuya uda witnessa kuzwa munhu akauraya chi hanza dzenyu handizvo imimiwo chiitei munozwawo mai yenyu handizvo imimi musati maita nyaya dzenyu nekubudirwa kwaiita Miriam itsotsi Miriam itsotsi abereki acho futi mai futi matsotsi futi chitsotsi chirikushanda apa Miriam ungadai auya but still kusauya kwake hakuti afekte bhozi paakauya pacho haazobudirwa futi anausvikirwa yeti ndiyo nguva yaifanira kuchibuda mai aya achidi achitaura kuna Changamire bhozi isusu mamwe mashaya aitozi kunze anoramba munomu rinodii rinobuda kunze voti shairo riri repurastic oso imimi makafamba here imimi ana sekuru nemimi kuzwa kuti mayanyu akaitwa sei imimi mauyazwa mari dzavo kuti Josephine mapema ambofa hakuna munhu anofa achiti huku chayo inotaurwa nezvekuti huku yainakawana kufa kwake akambofamba ndiani taurei isusu mai yafa tabvumura mai takafamba nasekuru Mbindo ana sekuru ayanga aenda zvikazi dziri muchuno tichozvechodini zvakadaro zvichopera akandoti zviri muchuno handina kuzwa kuti mwani asi zvaizi zviri muchuno kutaura kuti zviri mwana mwarizvo handizvobva tadarike ipopo techobva tazomboungane pamba mai yechobuda panani akabude pana aya akati akati baba agoi ndine chigumbu nemwana wemusikana techodini ana anangu anasikana saka bhozi mwana musikana techobva tadini tati tichafambe kuzvitsvaga akatoti mazofamba akatoti daidzai hama yangu ndibude ndimuungane ndibude nditaure techobva tadaidza sekuru Fibio akashaika Dharamachi akazoshaika hawo tikaswera tiripo pamba havana kudimba havana kubuda techobva tagara togara zochizoite dambudziko radiniri raitika rekuti mwana wawo wakauya baba otsvage munhu ndo paanobuda echitaura kuti ndakadini
ndakakanganiswa ngemwana womusikana panondozi mwana womusikana saka isusu vatsotsi ndakutarirabandidho akagara ipapapa changamire nhamo yaakutaure kuti taurai uri kuzvikuma ngeyekuti ngatingotitsvaka tichione aiwa muzimu ndabvunza kuti mizimu yebuda panhu angati mukati pane mungodzi pouyu akazobudirwa sei handitaikudirwa namai terera ngatite one table aiwa isu tikuda muzimu chete wamai zvense zvekuti anditi paakabuda pai wakadaidzwa nayo pane pekutanga paise kumuti saka tindoti tese ndakabvunza paakabuda wakambodaidzwa nayo wati kubvise kurudaidza muzimu pawakatanga kubudapo uchibudira pamuripa mbani akaudeidza apapa uye wakawawuyana maiguva ndobva wati ndakaurayiwa uchibuda paneuyu pakabuda mbuya pana mbuya rupa anditi ndobva maiti pakauya baba apisiri ndiamutendadzamira zvitaura izvi saka amutendadzamira uchoite kuti mudzimu ubude pana mbuya rupa hazvisi zvo zvakaitika uyo nyaya iri munodariri muno I think pane petasvika munhu wese ane chaida kutaura wataura, ane chaida kunzwa anzwa, ane chaida kubvunza wabvunza. Josephine, you claimed kuti inini vanhu vari kuita false accusations ekuti inini ndini ndakauraya mai. Izvozvizvi you are failing to point maybe directly because vanhu vacho vari kuramba futi kuti hapana wakazvitaura, asi inyaya yatopinda mudare. Ukati ndinoda kuti ndichenurwe ndikliwe pachena, ndikati no, zvakanaka. Izvozvi pane kukliwa kunoda kudarika apa here apa. Josephine, pane kukliwa kwawaida here kunodarika kwetaita nhasi mudare muno? hapana. Thank you very much. Are you satisfied kuti nyaya yangu indakaonera kwamambo nezvawanga uchida kuti zvinge zvichibuda pachena kuvanhu vese zviitike? Handiti zvaitika. Zvaitika, ndinotenda. Pane uchino mubvunzo ere wekuti Josephine uri kuona ndozvinani kutaura kuti yakasara iri hanging isocial media. Pane vanhu ari kutexta vari kuita sei mafollowers achitaura kuti nyaya yaJosephine how far, nyaya yaJosephine how far. Vanhu ivavo vese nhasi mahanza avo anomadi handizveirasika. Panone dispute here unoti Josephine muroyi asumudze ruoko. Uri kusara aine kudungurira. Tibva taenda naye, tibva tapedza. Ina danhu anozotaura makombi nebi pane zvakaitwa mukati hapana kugurwa here. Ina handigurirwi, ndotogura inini. Handigurirwi, hapana mbuzi, hapana unogona kundigurira. Saka nyaya iripo ngeyekutaura kuti toda kuti zvinhu zvibude pachena. Vanhu vouya mudare vanomubvunzo wobvunza vane kuti magutsikana tawirirana muno mutese. Handisi kuona paine titsotsi. Imwe mubanga wapaine nyaya yekuzi imba uyo ataura kuti nyaya yemba wakaiona, but in as much as he saw that house it's not connected to issue yekufa. Izvo zvemba iripo kuti iine nyaya dzayo mbayo ichinozotaura kana ichifamba inyaya isiri mudare muno. Mapazwisisa? In as much as some of you are trying to attach it kunyaya dziripo, imba iripo asi haina kubatana nenyaya yekufa kwamai. Josephine anzi haaroi ende kufa kwamai vake haana chaakaita. Iye ndo zvaangachiti ndinoda kuti inini ndiuye zviro zviuye mudare ngoti hama dzangu dziri kuramba dzichindipumha zvichiti. Saka izvozvizvi
vanonga vachizotaura kuti Josephine Muroi gadzirira mhoo nemwana mubatirei panapa Josephine unozozvitaura mukombi bhazi pai zvikanzikwa watopumha Muroi usiripo wapurwa tazviita munhu paina asina kugutsikana tinogona kuenda mberi tinovhura mazuva ese asi ndo hanza ana sekuru mauya uyu mutinozwa chii chakaitika nehanzvazvo mune chekubvunza here nyaya yanga ichitaurwa imba iripo bhozi yakawakwa chinhu chiripo but hainei nekufa kuyazvadza amwe acho anenge adzawadzoura sana mumatoireti irira imedha iyoyi dai ichinga yatoya nhasi taitotoitangana iripo ende yangu ndoida kuno bhozi yaputikira muno imwe ungati wakaite zvematoireti munozviziya imwe nyaya iyoyo takutoenda tosungei bhozi ndo zvinobatsira anhu anoona anotitaurire zvimwe zviro zvetine tisikadi ingozi itoripo iyemba kuti iine mataurirwo ichada kuitwa ichauyawo iri yei but yauya yaJosephine yekunzi aipumha Uroi. It has been proved beyond reasonable doubt kuti haana Uroi ende pakufa kwamai wake haana ruoko ndo hanzi hapenyu pane zvinhu zvingada kudzikwa here zvinodarika ipapo toone kupedza nyaya sekuru ndiri kutsigira mashoko enyu Changamire ekuti Josephine haana mhosva pamberi peshoko rakauya naro anga asina mhosva ini ndafara ngokuti mune dzimwe dzemwakubata dzakumukira muno pane ichazomukazve unoimwe futi iyawo basa rako saka ngendaa yemuzukuru wangu yamuka ngendaa yemuzukuru wangu muzukurani iye Josephine pakutanga musi wa 17 chimusoro akabata mumusha mwaChimpini echiti mune ngozi pakabude zita rinoti Atonyo right ndakugurisira pabude zita rinoti Atonyo vaChimpini nevakabvuma naye nyaya yacho kuti tinoiziya ini kuti Josephine ini ndakuchiti chimusoro akati saka munoti hamuna ngozi here vakabvuma vakati hongu tinayo makazoitenyi ndi chimusoro anoti hapana chitakazoita chimusoro anoti iye hino mwaide kuti mufuyi ataurire papi kuti muzoziye kuti mumusha mwenyu mwakazipa saka wakutaurira paka uye ana mhosva pa asi bvuri riri mumusha mwenyu ndiro akudini ndiro akusenzese mwanawo saka inini ndiri kuti Josephine yawo haana mhosva mukuzwa kwangu asi mhosva yakanga iri kwedusu ana sekuru kuti Josephine unonga atimhanyira ngokuti hatina kumonyasa hedu kugara pasi tinawakwasha hedu tisati tauya kuno zvino auya zvake kuno ndiri kuona kuti nyaya yaperera Josephine but kwatiri zisu ana sekuru inopera haisati yatanga imi mana sekuru chibvai mwatouya kuna mabharani manje tichindopedzapo mwamwatotaatisutaotaura kuti imimi zvokugara iri pasi ndimudo but isusu munomu kana izvozvi kutokrosi kuuya mwamwatoivhurisa next dare yaakutotanga iyo yakanaka hamutitsanangurire tirutoiziva mafambiro edu haina complain maiyoyo tinodhirana yakadaro saka hapana problem ngatichiita tichipendera so no its okay nyaya yanga yakanakira Josephine ndiyanga akaunza nyaya yake arwadziwa
musociety mumhuri muvanhu neni unoda kuti uzototenda vamwe vanhu munenge muchiramba kuti isusu haina ndiri kuti zvibude pasocial media zvinozobudisa kuti asi kune vanhu akawanda asiri epasocial media ba kuna ana mundoita nanana asina kuuya nhasi achaona iye josina haagone kudzokera kuhama dzake dzese nevanhu vese nekumakombi nekupi kuti makandoona here ndakadai vanhu ivavo anza yavo vachaiona mumafoni mani mavo votozviziva kuti munhu watainyepera uyo akaenda kudare unless kuti muchiti dare rineri rinonyepwa then that's okay but kana riri dare rakatiti dare rinoite nyaya dzekudare anza inei yabudira mudare hapana chitsotsi ane any appeal vokufunga kuti pamwe pane zvavharidzika we are open inini hana kugutsikana nemabudiro aita kuti josephine haro inini ramungere kuti josephine unodini ngatidaidzowo wani wangu tobva tati hatichamudaidzi ngoti ndiye wakaita totsvaka dzimweni tichindoenda mberi kuti pasina tobva tanyarara nekusingaperi muzita rajesu amen case closed takuno mambo handihiriri aka ndichironza chinhu chibodzi handiti madzona kuti pandakuyerera ndangotaura dzandakataura tichitanga mungafurire munhu wangu kuti taura zvakati hasi tidasiyana ini nobvimadura nguva pandakagara anobvi bhigi tidasiyana mungafunzirani nabhigi kure kure ine pano ndinongera ndichitaura dare randiri kuona inde kwete ravamanobhigi zvinenge zvinasiyana ava dare ravo ndichivaudza ava ngavaite chinhu chibodzi ngavaende vagare pasi semhuri kudare ava madhara yaya ndibzoka hatichapati-pati madare renyuta ribhanda enda nekumba ndakaranga kuti uya nekaturike ndizvo enda nekumba mugare pansi ani mukubva dzakutarwa natsadzarezvi kuti nditakuda kukunyamukirani ife manje kuti mutiuze kuti tsamwiranyi imimi ngozi dzenyu dzakazouya kodeura mwanayo ndokuri kuya nyaya yenyu kana musi kuzviziva asi ndatokuudzai maakuzviziva zvakatofanana nenanga inobata mai daisibabo